Makadii vana vechikoro, ini ndinonzi Sema Magaruwa. Nhasi ndava nechidzidzo chekutaura ngano. Tiri kubata ngano inonzi mhembwe naShumba. Teererai munzwe. Kwaivapo mhembwe nevana vake vaviri. Mhembwe uyu akaenda kundopambarira vana vake mumasango makuru. Aigara shumba, nzou nedzimwe mhuka dzese dzakawanda kwazvo dzemusango. Asvikamo akatanga kupambarira vana vake kudya, akawana kudya. Mese munoziva kuti mhembwe ane chiringa kwazvo. Akasvika pachinzvimbo chaanenge asvika, anoringa uku, achiringa uku. Akaona zvamunakidza, anoramba akatarisa. Akanzi nomumwe mwana wake, onai amai, kune shumba yakasungwa pamusungwa apa. Mwana akanzi, nyarara. Zvikanzi nemwana, kwete, tarisai. Vese vakatarisa. Vakatarisa kuda izvi, shumba yakati, musanditye nhasi, ndiri hama yenyu kwenguva huru kwazvo. Uyai mundinunurewo. Vana vamhembwe sevana vadiki vakanzwa tsitsi. Zvikanzi, chokwadi amai, sunungurai shumba. Shumba atambudzika. Amai vakati, tikamusunungura uyu muvengi wedu angatidye tese nhasi. Mai vaya vakanzwa tsitsi dzevana vavo, vakasunungura shumba. Vachisunungura shumba kudaro, shumba akabva ati pasi bvurugwada nenzara. Akati, chokwadi mhembwe, ndafa nenzara. Ingondipawo mwana wako mumwe chete ndidye. Zvikanzi namhembwe, mwana wangu, ndakusunungura kubva pamusungo. Zvino wava kukumbira mwana wangu. Kwete. Zvikanzi, ndapota zvangu dondipawo. Mhembwe akanzwa tsitsi akati, onai vana vangu, ndambokuudzai kuti tirege kusunungura munhu uyu. Zvakaipa, asi nhasi ava kuda kukudyai. Akadya mumwe chete. Apedza kudya, akakumbira mumwe zvakare. Mhembwe akaramba. Zvikanzi, chokwadi ndingadye 10 naamai. Mhembwe akamupa mumwe mwana wake zvakare wechipiri. Mwana uyu akadyiwa, ndokusara ava iye oga. Zvikanzi, ndinoda iwe zvino. Zvikanzi namhembwe, kwete, ini haundibati. Urwo zvigotandanisana nemumasango ese, zvigotandanisana nemumiti mese. Zvikanzi natsuro, chiko icho, mirai tinzwe nyaya yenyu. Vese vakamira. Zvikanzi, ona tsuro, ndabatsira shumba uyu achitambudzika kwazvo ari pamusungo. Zvino ndamusunungura, asi akumbira kudya mwana wangu ndikamupa. Akati, handina kuguta, ndikamupa mumwe akadya. Zvino ava kuda ini amai wacho. Munhu ndamuyamura. Zvikanzi natsuro, kwete, ina handinzwe nyaya zvakanaka. Dzokerai kwaitikira nyaya iyoyo, ndokutongai zvakanaka. Vose vakadzokera. Zvikanzi, mhembwe, mira semamiriro awanga wakaita. Mhembwe akamira. Iwe shumba, mira zvawanga wakaita. Shumba akamira. Zvikanzi, chiuya, zvino ndinoda kukusunga zvawanga wakaita chaizvo. Ndiye nde asungwa zvakare. Asungwa kudaro izvo. Zvikanzi, chitaurai nyaya dzenyu. Votaura vaye. Zvikanzi, ndizvozvo. Mangwana iwe mhembwe, ziva kuti kubatsira mhandu hazvina kunaka, anokudya. Vakasiya shumba akadaro, ndo pakaperera sarungano. Ndatenda ndicho chidzidzo chengano chatanga tinacho zuva ranhasi. Tichadzoka zvakare nezvimwe zvidzidzo zvengano dzepasi chigare neni wenyu Sema Magaruwa. Ndatenda.